General Chiwenga doesn't need to pay anyone for support. The way he speaks has surprised many. Zandamina mashoko kubuda panguva ino zvinzi General Chiwenga vari kudadisa, vari kuita zvidavado panguva ino. Zvonyatsoratidza kuti VP Kosano Chiwenga, people they can't wait kumuona achikontesta muna 2028 and they can't wait to vote for him. After maspeeches aari kuita achidirecta aiwa kune zvigananda, vaomana vari kuonekwa kunzi vari kungodonata, vari kungonzi vari kuita zveempowerment. The likes yana kuda kuita gurei pana kuikinojivhayo ndisanamida mashoko kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga panguva ino vonzi aiwa ndova nechimuti ndobva subscribe like out on the bell kuchienda pahendo yemasupporters ageneral amabudanyira achiti I personally didn't expect him to grow into the kind of leader he is showing himself to be. Whenever he talks, I stop everything and listen. That is the kind of leadership people are looking for. Giving people cars is a clear sign of failure. That money should be used to start businesses, create employment, and support people with real ideas that can grow the economy. That way, leaders won't have to promise things that are not practical, like what Taguri and his associates do by offering tenders. Whether you support new leadership like Nelson Chamisa or anyone else of your choice, Fadze Mairi, you can at least agree that when you listen to General Chiwenga, it sounds like a place to start. Whoever comes after him would inherit a country with a bit more order. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino zvinzi aiwa Chiwenga anenge akati ngwarei, anenge akati rongekei, anotega vanhu vakasiyana siyana vakaita sana Chipo Musaruro, vana Lin Stasia, ZANU-PF Patriots, vana Hupo Chimwono, vana Mati Nyarara pamwechete nana Jamwanda, vana George Charamba, nana Jacob Ngarifume, nana Mpungunurwa. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi namashoko ake. Pinako mese kuchena medu, musana subscribe or like, hit on the bell icon.